days ngatona mwangu zvinhu zvakutoita se zvakutochinja. Kana ndikamutiwo mumba handina chikafu anondudza kuti handina mwana newe. Ndikada kurarawo nayewo hapana chiri kubuda mwangu, hapana chiri kufamba pabonde. Haasi kuda. Hazvisi kutoita. Handingarambi maiguru nekuda kwake. Taurisai? Handingaramba maiguru nekuda kwake. Pane pendi riripo randakasiya hembe dzangu dzemukati dzakashandwa. Ndakatofamba ndikazvinzwa. Pakashandiswa rudzi rwekii nemunamati vashandika zvese zvakaitwa ndikuzviziva nemunhu akazviita. Ndakamupiwa. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Ndofunga kuna maiguru wangu handina problem navo. Takatobhokomuniketa mazi ekutanga 2-3 days ngatona mwangu zvinhu zvakutoita se zvakutochinja. Kana ndikamutiwo mumba handina chikafu anondudza kuti handina mwana newe. Ndikada kurarawo nayewo hapana chiri kubuda mwangu, hapana chiri kufamba pabonde. Haasi kuda. Hazvisi kutoita. Zvadaro ndobva akaita dzinenge 2 weeks ndobva abuda panoshandira kwakizi. Aenda kwakizi ndakutofona ndoti kuno kwandina kana chikafu handina kana chii but mwangu akandibloka. Ndabva ndaramba ndichifonawo neprivate ndichiti pamwe achita seachadai. Ndobva asenda mameseji zvikanzi chii chiri kunetsa ikoko, kune mwana here arwara, ini ndatoita move on ndakutoita nezvekushandira kupi kwakizi chichi. Ndobva zvandinetsa. Zvadaro saka ndauya nakoko wangu. Murume wangu tari zvaido. Vakaita ndichibanzi. Iwowe nani? Madzimai. Ambuya weya tichite nyaya inopera. Pane dzimwe nyaya dzingatoswedera. Orati amai. Ngatidzikuna babati. Baba muri mukadzi muchumuda. Ndisikatopedza dare mambo. Amuchamuda. Kadzanjira. Amuchamuda. Okay. Nekuti handingarambi maiguru nekuda kwake. Taurisai? Handingaramba maiguru nekuda kwake. Handingasiye munhu achidyiwa nembwa kana kudyiwa nemombe, munhu achidyiwa nemombe kana nemakudo. Nenyaya yekuti pane zvandakadyara. Zvandakatarisa kusvika Samira, mvura yakasana ikasamira. Handingasiye munhu achidyiwa nemakudo kana nemombe. Ndichitemba kuti handingarambi mukadzi wandine vana naye. Wandane vana naye ndiundisa kuti ndichazoa. Zvaunotaura zvisizvo zvimandiningire pasina basa rese. Wabvunza namambo kuti uchiuda mukadzi wangu here. Ingongotsenga ndichamuda finish. Kadzanjira. Maiguru sunga here mugara. Sebero. Sebero kucho. Amai mazizwa. Yaiwa ndinogamuchira. Wakarora here chama. Handina. Saka ukuramba musina nguva. Magariro edu etiita mambo anenge asingandifadzi. Aiwa. Mubvunzo kubvunza namamba. Zvanzi wakarora iwe handina. Handina. Saka ndakubvunza kuti kana uchiramba munhu hausina kuroora ukureva kuti vii. Tinoenda kudonzwa kwamunhu. Ndoona iwewe dhumu unodaura baba. Agona. Mbashireni mukadzi wako. Mbashireni. Zvimakudo zvomwakutana uri kushauri wakutana. Taura zvishanu zvinobatika. Andibvisa shere mukati. Shere. Padhora. Tsaga kashama. Kana dhora kana dhora
amabhora kuramei 1 2 3 4 chitaura vanhu vachizvinzwa aiwa taurisa wakautaurasastei pamusoro da renderame ndifambidzana naCatherine chaire handichakwanisi pane zvandiri kusangana navo mupe mhosva dzake tikuda kuti vamwe vachazopinda paari vazive kuti uyu munhu ane mhosva dzake chekutanga anondiramba maiguru chechipiri ndikauya kumba kwake ndichida zvekurara naye ndikaenda kuna maiguru hapana chinofamba zvese zvokunyepa zvekuti kwanzi kuna maiguru kwandiri ari kunyepa amaiguru iyo rekatibudisire nyaya yako pachena ungatinotinongoa chambira cheni changa chirei ikayambuya maiguru uyu akaenda mumba kwauyu apa achinoitika akaya kumba kwenyu zvoitika akuza asikuita asikuita kwese kwese asikuita iyo neumvana tarisa kuno kwese asikuita ndakasvika ndikasangana naye kumba kwake zvakaita kuti adzokera kumba kuna maiguru kuna chakaitika kumba wakadzokera kwaari mandakadzokera kwaari ndakatosvika nini ndikatorara naye akaramba kazi anga zvakaita zvazvitoita ndakangosvika kuna maiguru chira hapana chinoitika naishamari aito pane nyaya yependi ye ndopanyaya pane pendi ndopane nyaya yependi kuti tikwanise kuti titaure tinyepa but dai kuchinziwo ndifamba pamweya kamuchinzi muchiripawo kana munhu andichakwanisa kufamba naye ari munhu unoona kuti handisi kuona asi nyaya yandipaikatangira ipanyaya pane pendi riripo randakasiya mbi dzangu dzemukati dzakashandwa ndakatofamba ndikazvinzwa pakashandiswa ruzi rwekii nemunamati vashandika zvese zvakaitwa ndikuzviziva nemunhu akazviita ese ndakamupiwa mukomana tinosunungura munhu patakanyura kudhara kana ndanyura kambo kanyowani kana ndanyura mama azwe akauya kwamuri zviri kuita kasi paakauya akambonzesa zvazviri nani hakuna baba notoda kutoti ukada kutanga kurara naye paipai inotomira asi kuzoti uzoda kurara naye akangoda kuisa zvobva zvatovhara anenge yatorara zvobva zvatondotoswera kuti wochiisa kana uyu murume wemabvangu pamusoro uyu murume amaiguru wangu handidi kunyepa handina problem nawo asi baba ndovari wrong nekuda kwekuti murume kana ari kwangu inini handiti anenge achitoti ndikaramba ndida kuti handichamuendera kubhindira ikoko achazviona ikoko nekuda kwekuti baba anenge achiora ndichiendera amaiguru handimuri kuona saka uyu imhesaniso inini nani naamaiguru nekuda kwekuti baba vanobva wataura kuti ndikuenda kubhindireko ini kwandiri vakatondidza vakati amaiguru vakasunga vane pendi ravakasunga rakabayiwa netsono nekuda kwekuti havasi kuda kuti ndidanane newe saka uyu murume uyo anoda kunyonganisa inini naamaiguru tadze kuwirira ndo unhu hwake hwaana torai shire renyu munosepa diska Secretary, chirikitai mari. Maiguru mgara. Sebera kushama. Aiwa iwe sebera kushama wakuzodari. wakasesa mukadzi asungirwa kwakukonzi vandadiro Maiguru. Mbakoisadza ririko kai. Mumusha kwamabva kusadza ririko. Mumusha kwaamai nababa kwamabva nini. Vaberekwa sadza ririko. Sadza ririko hapana kufa nenzara zvinhu zvese zviri raita nditi kwamaenda uko zvamaendera ndo zviri kushaika mbombo handiti hapana zvikuitika koimi hakuna pane zvinhu hamuna kuramba ende mofamba makadaro akaita nyaya iya kuti pamusoro patakambobvira rasititera taurisai amai ndikutori pakuchema ndakashayikirwa nemwana izvozvo mwana kutiba banza meguru vachakwanisa vakasei ende munotaurira nanyaya dzinofumba meguru wana mombe yawo nekuti nyaya iyi anzi makati zvoni pada kufondosa afukanisa
kuti patakabva pano takazi ava vanobatana dzavo asi kuna meguru kuti mberi kuti eya idzi dzakaita kumeguru. Hanzi patakabva panapa makataura kuti amai ava baba ngavaende kuno zvakanaka nemudzimai wavo, asi kuna amai guru kunodiwa mombe yekukumbira ruregerero, asi hapana chakaita sei. Ana saka asi takangosangana nemaproblemu akasvika. Hanzi ava vanozondipa mombe yangu. Wakasangana neproblemu. Maproblemu. Vakasvika kwarwara vakazoneka zofundira matete akatakurwa vadzoka kudaro mwana ndopakutanga kurwara kubva vasati anhingirika mwana asati apura kunanga ari akaadhirito hospital. Mwana ari kuchipatara Zoshaya akabva azoshaya. Ava ndobva watanga nechigurwe baba. kana kubasa hasi Basa hanzi havasi kuenda. kwacho kuendiwa hasi Hanzi kana kwakitsi kwacho kunzi kuri kuendwa havasi kuenda, kutaurwa naamai nini kwakitsi havasi kuenda. Saka nyaya yekutaurwa nachifu yekunzi kana murumba menyu pane zviri kufamba here, tisati bota riri kudyiwa here bota. Hanzi bota mumba hamuna. Ndio zvitaurwa naamai guru. ndosaka vanzivo hamuna kurambana handitika kana vadzokera vakadai so zakushedzwa kunzi afambe makadai mese kusvika nyaya yeda gobhora. Handibazvizwa. Nyaya yevanhu vanotarisa bonde stereki musanyanyoda bonde tarisai tinovatana ndo zvimwe zvinhu zvirikasi maindikana isiri free kurwara zvinhu zvisazisa sei hazvishandi ngatenge kunyara nenyaya idzi nekudzivirira ndo nyaya dzedu kuti tochengedza utano tochengetedza vanhu saka tikazvisiya zvinoita imi vakadzira maiguru naamaini haisi nguva yekuti mumbotatsurana enda nemurume uyu tenganaenda kuchipatara first mabva kuchipatara moita sei kanda kufamba tokupempurisa uri pazvimwe zvinhu zvoda kutanga maenda kuchipatara usirwa shamani usamhanya kuti ndaroiwa hapana kana kii yamukutaura pamwedzi mwedzi nguva kii urwere ukapinda muhosha yakapinda zvinhu zvese hazvisumbuki ndikutaura chokwadi saka musazvitorenge zvinhu zvisina basa. Hanzi amai vada kutaura kuti hawa mupurisa wacho kutanga mangwana mati aipurisa kuti mupurisa wacho kutanga mangwana asi ndotanga mainini wacho varipo iyo maiguru wacho varipo mupurisa wacho akamira imari first kuti kuchipatara first. Hanzi naamai ndachikumbira kuti izvino zvindakafirwa nemwana mwana ndiri kuchema mwana wangu ndiri kusangana nemaproblemu aya saka ndangachikumbira kuti nyangwe dai zvinhu chiimboita tambozorora ndimbozorodzwa pfungwa dzangu kusvika ndambozororawo tozofamba zvedu ndambopukuta musodzi vanhu vachiri kutibata maoko zvakanaka asi ndati uyu ava ngava hanzi namba dzomupurisa ndinadzo kana ndazorora ndogona kufona asi murume uyu ngaaendere kuchipatara wazvinozotaura hanzi ndikuenda navo mwanzweni ndazvinzwa mama wangu pamusoro but baba vakuramba vachindirwisa ndofunga last time patakauya pane zvandakatora ndikati vakandipwanyira tv yangu nebhedha ndatora amai chimboteererai ndatora shereni kuti musanongedzero kana maenda kumusha kunzi ava ndo vakandita si chokwadi ati achakudai kasina ti zviende zvinhu zvese zvagadzirika makachena muchiziva kuti nini ndirwara enda ndirware uyo aziva kuti kana pamwe upomerwa uripo but hausosi vanhu upomerwa pamiri zvanomuzivisa toda kuti mufambe makachena ava vakumbira kuti ndoda kuzorodzwa but hazvimise kuti mimende kuchipatara muri vairi hazvimise marizatsi enyu ndeyenyu handitoda kuvaziya vanoda kuti muzive kuti mege mungoti amambo mamuri right iwo ndowanda kutokumbira kuti wandizvo ndogona kuona nauri bhozi nini ndatina kurambana asi kufoni kwangu ni vakatondibvira panguva iyi mari hanzi kwese hakuna kwazviri kuita saka ndiri kukumbira kuti fambetese tiri vatatu muri vatatu kasi kuchipatara kamufaa kuti muenda but nini vangakwanisa kuenda sorry saka ndisingazivi kuti nomwe inenge iri firi zvaino akana mangwana basa remapurisa edu ndiro kusunga imi mukadzisa nyaya amaiguru ndokusorodzai hanzi mombozorodzwa endai achivazorodza mudare munomatavazorodzere kuti toda kuti vanhu vagare zvakanaka asi pane zvino amai mumbozorora zvini ava ngavacheneswa endai zvinoya dare redu remukorini next dare rekomswani 14 musarwe shamari kana waona usina apetite kunomba kwaamaini musaini mambo akusi kuti inini saka ndombomirere kufona kufoni kwabhosi wakandibvunzeira wavabvunzeira ndombomirere kufona kufoni
Handinotenda kuti mambo pamusoro mambo ndakuti wange kurega kuti kufona kwanga kuita mambo nenyaya yekuti magetsi zvako kuti kuna maiguru magetsi ndikada kudai so zvinoita zvinenge zvezvokuti umanikidza but haisizvo zvandakaningira kuti azonzi tiri kufambidzana kubva patakatanga tichidanazizvo mubvunzo nachifu zvataura nemudzimai wenyu kuti vambomira kukufonera here pauti wakufonera chete ndotobvisa ndikatosvika kumba ndobvisa anofona zvavo unofona toti mutsvake mumeinde kuchipatara muzofamba vati muda kufamba muri vatatu andizozveresi muri vatatu asi kuchipatara tatoende muri vairiwo next time we are done.